Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume ane makore 45 years ekuberekwa. So ininiwo ndakabata mishonga, but ndichinobata mishonga iyi ndakangoudzwawo kuti mishonga iyo yainge ichazowedzera laki rangu, ende pandakabata mishonga iyi ndaitova munhu aitonamata. Saka ndakangofungidzirawo kuti kungovawo munhu anonzi ane laki zvimwe kuda zvinokwanisa kundibatsira mubhizinesi rangu randainge ndichiita, because inini business rangu randinoita ndinoita zvikurwa zvitina. Iko zvino ndatova nebusiness rakati kurei muno munyika yeSouth Africa. Ndine mabrickyard angu ari mumaprovinces anokwana iwo kuita 3 muno muSouth Africa, ende vashandi vangu vandiinavo kana ndichiverenga mumaprovinces ose awo andiinavo vanotosvika kuma50, because pane imwe brickyard pane vakomana 20, then pamwe pacho zvekare pane 20 nevamwe zvekare. Saka vashandi vangu vanosvika kuma50, 60 nevamwe avo vanombopota vachiuya kuzoshanda sematemporary worker, but zvinhu hazvina kutanga zvakadai. So I was no one pandakatouyawo kunoku kuSouth Africa. Ndakauya ndisina kana chandainge ndiinacho. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichingoriritirawo mhuri yangu. So ndakati ndauya kunoku ndopandakabva ndazotanga kuita mapiece job, ndichishandawo ndichisakurira vanhu muzviminda zvavo. Zvino ndakazoti ndapiwa idea noumwewo uyo wandainge ndamboitira piece job pamba pake, akabva ati imi maZimbabwean handikunzwisisei, because izvezvi tarirai muone kuti muno muvillage vanhu vazhinji vari kutotanga kutovaka dzimba dzavo kana kukangowanikwa munhu anenge aine brain chaizvo, kana akangokwanisa kungorovera vanhu zvitina. At that time nyange zvitina zvacho zvecement ndainge ndisingatombozvigoni, ndainge ndakajaira zvedu zviya zvatinorova kwedu kumusha, mafarm bricks. Saka ndakati ndataura nemuchinda uya ndikabva ndatoona kuti this was the perfect plan. Ndokubva ndazoenda kuhardware, ndokwandakabva ndazonotenga foroma yangu yekutanga, ndikabva ndatanga kurovera vanhu zvitina muvillage imomo. Mbiri yangu ikabva yatotanga kutofamba kuti kune umwe anonzi Trevor, not his real name, Trevor, anogona chaizvo kurova zvitina. So vanhu vainge vongondikumbira mafone numbers avo vachiti ivo vane hama dzavo idzo dzavainge vachida kuti ndinge ndichizoenda kunodzirovera zvitina. Ndikatotanga kutorova mari paya, ndikabva ndati zvakanaka sei kuti ndinge ndichingoshandidzana nemudzimai wangu. So ndakabva ndatora mudzimai ndikatora munin'ina wangu zvekare naTsano. Saka taingoshandidzana takadaro, ndichiti Tsano, mudzimai nemunin'ina wangu, taingofamba takadaro tichitoita mari dzedu. So pane nguva yekuti business rakazoti rakura, rati kurei, ndopandakabva ndaona kuti zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka vashandi. Ndokubva ndatsvaka vashandi, but dambudziko rainge rozoitika manje nderekuti ndaiti kana ndikatsvakawo vashandi, vakomana vaya manje vaizofamba vachimaketa vachishandisa mapepa awo andinenge ndakavapa kuti vange vachisiyira vanhu padzimba idzo dzatinenge tarova zvitina, kuitira kuti kana muvillage imomo kana mulocation kana kuinewo vanenge vachida kuzoroverwa zvitina vanobva vazongovapa zvimaflyer zvedu. Saka vapfana ava vakabva vazoenda manje nerweseri, vakabva vazoenda vakabva vazonoprintisa maflyers aya, ndokubva vatanga kumaketa vachishandisa zita rangu, but mafone numbers vainge vakachinja mafone numbers. Mushure mekunge ndaona kuti business rainge rodzikira, ndopandakabva ndafind out kuti vapfana ava vainge vakatonderova game down kudhara. So at that time business rakabva raita sekunge rainge raita low. Ndikati pano ndoita sei? Kuchechi taingokurudzirwawo kuti tinge tichinamata tichitsanya uye muone zvenyu. Chechi iyi yandainge ndichinamata, chechi iyoyo aitombotendedzi kuti munhu ange achienda kumaprofita kana kuti kudzin'anga. Nanhasi uno zvose izvi zvandiri kutaura kuchechiwo nditoriwo elder, but hakuna anotombozviziva kuti
izvi ndo zvandinoita nerweseri. So pandakaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kusafamba nenzira dzandainge ndichitarisira kuti bhizinesi rangu raifanira kuti ringe richivawo neprofit, but ainge angova malosi oga oga. Ndo pandakabva ndazongorovera moyo padombo, ndikabva ndangobuda chinyararire. Mudzimai handina kana kumbogara ndakamuudza kuti ini ndainge ndatofunga hangu kuti ndinge ndichimbonobatsirwa nemaprofita vekumasowe. So imomo matainge tichigara mainge muine umwe murume uyo ainge achingonzi bishop. Saka bishop vaya ndakati ndaenda kumba kwavo, bishop ivavo vakabva vazoti kwandiri vainge vachida kundipa mimwe minamato, but vakati ndiri kuona kuti pamuri paropa renyu munotevhererwa nemweya wejambwa neminyama. Saka vakazondivimbisa kuti vainge vachazondibatsira, uye pakataurika nauye kuti vadzimai vangu zvekare vainge vaine masari. Saka nejambwa neminyama zvandainge ndiinazvo zvaibva zvazobatsirana zvekare nemasari aya, zvobva zvazokonzeresa mamhepo ainge achikonzeresa kuti bhizinesi redu risazonyatso kufamba nemazvo. Saka ndakabva ndazovakirwa minamato iyi yaitogara panze, because ndainge ndisingadi kuti mudzimai wangu ange achizviziva kuti ndo zvandainge ndoita izvi. Asi sezvisinei, bishop ava manje nekudawo kwemabasa, kushayika kwemabasa muvhileji matainge tichigara imomo, vakabva vazobva muvhileji muya ndokubva tazongonzwa kuti vakaenda kuCape Town, vainge vava kushanda kune imwe restaurant kuCape Town. Ndakamboita communication navo pafoni kudzamara ndazotongoona kuti munhu uyu anoratidza kuti it's either akabirwa foni kana kuti akatongochinja mafoni numbers ake, because mafoni numbers avo ainge ava kusatoshanda zvachose. So pandakaona kuti munhu aiwanzo kundibatsira zvinhu zvangu zvichimboita sekunge zvinosununguka ainge asisimo munharaunda, ndakangoramba ndongofamba. But munongozivawo kuti mukufamba kana ukangogara wapindwa nemweya iwoyo wekuti regedzai ndinge ndichifamba ndichitsvaka anokwanisa kundibatsira, unozotongogumisidzirawo wazopindawo mune dzin'anga. Saka muvhileji imomo matainge tichigara mainge muine imwe n'anga yainge ichigarawo imomo. N'anga iyi yainge iri yemuno muSouth African, but iri yechikadzi. Pamba payo kani paigara pakazara, ende vanhu vaiwanzokuuya kuzoromba nekusimbiswa masimba avo nemabhizinesis avo. Paiwanzokuya vanhu vaya vanenge vaine mataxi association, mataxi owners, ndo vaigara vakazara zviya zvekuti kana vakatenga makombi avo manyowani aitombouya obva atombogara pamba pen'anga iyoyo achingoshandwa chete, achingoshandwa. Apa n'anga iyi yainge iine imwe mari yainge yakawandisa muvhileji imomo, yaidhiraivha dzimwe motikari dzekuti dzainge dzichitotyisa. Pamba pacho paingogara pakazara mazimotikari anorakidza kuti vanhu vacho vanhu vemari, ende uye paigara pakazara vanhu vanopenga nezvirema. So ndakabva ndazongozvipa zvivindi ndokubva ndazoenda paya ndokubva ndazobhadhara mari yainge ichida kubhadharwa, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichibhadhara yose same time, because mumatare macho kuti unge uchipindamo mumatare painge pachidiwa 2,500 rands. Ndikati pari zvino mari yandiinayo yandinokwanisawo kuburitsa it was somewhere kuma 600 rands. Ndikanzi painge pasina problem sezvo ndainge ndaratidza chido, ndikabva ndanzi ndinge ndichipinda mudare. Ndakati ndapinda mudare muya pakabva pazoita miscommunication, because vadzimu avo vacho vainge vachishandiswa nagogo vacho ivavo vakabva vatadza kukonektana nevadzimu vangu. Ndakabva ndazopiwa manje task yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka bute, kana ndikawana bute iroro rinenge rakabva kwedu kuzimu, kana kuti mbanje dzinenge dzakabva kwedu kuzimu, ndinofanira kuti ndinge ndichizouya nadzo mbanje idzodzo kana kuti bute, ndo zvavainge vachazoshandisa secommunication. Ndakatenderera, ndichatenderera. Mazuva acho ndainge ndisati ndanyanya kuziva kuti vanhu vanotengesa bute kuno kukwatiri vanoritengesera kupi, vanobva kuzimu. Zvino ndakati
ndatsvaka bute ndikarishaya. Ndopandakabva ndazotaura neumwewo uyo wandainge ndichizivana naye aigara mulocation, ndikabva ndati shamwari ndiri kutsvakawo mbanje, but mbanje idzi dzandiri kutsvaka ndikuda dzinobva kuzimu, handizivi kuti unokwanisa kundiwanira here. Akabva ati painge pasina kana problem. Akabva ati ainge aine umwe mudhara uyo waaiziva. Mudhara uyu aiwanzokuenda kunotora mbanje idzi, but ainge ari muSouth African, aiwanzokuenda kunodzitora mbanje idzodzo kuLouis Richards obva azouya nadzo kuprovince kwedu. So mudhara iyeye takabva tazomumirira kuzosvika zvichizonzi ainge akaenda kunokolekta order yake ndokubva adzoka nadzo mbanje dzekuzimu. Ndakabva ndazoenda paya ndikabva ndanotenga. Ndinorangarira kuti ndakaenda ndikanotenga mbanje dze100 since ivo gogo vaya vainge vasina kundiudza kuti mbanje dzavainge vachida mbanje dzainge dzakawanda sei. Ndokubva ndazodzoka ndikaenda kumatare kwavo gogo vaya ndokubva vazotanga kundibatsira. Saka mbanje idzi handizivi kuti vakasanganisa mbanje idzi nefodya yakaita sei, zvekare nemashizha emuti upi, ndokubva vazotanga kupisa zvinhu zviya tirimo mudare mavo. So ini nagogo vaya nevakomana vavo takabva tazotorana ndokubva tazoenda mugomo, ndokubva tanorara mugomo muya. Gogo vaya hameno zvavainge vachingotsvaka mumapako, ndokubva vazobuda. Pavakabuda vainge vakabata mimwe mishonga, handizivi kuti nemuswe wei wavainge vakabata, but muswe uyu waita sekunge muswe wedhongi. Ndokubva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichidya muswe iwoyo. Ndakaudya hama dzangu muswe iwoyo uri mumbishi, ndikabva ndaudya ndikabva ndapedza. Ndakati ndapedza kuudya, then vakomana vaya vainge vachishandidzana nagogo vaya vakabva vanditi ndinge ndichikurura nhumbi dzangu. Ndokubva ndakururiswa nhumbi dzangu ndikabva ndazotanga manje kuchigezwa nemishonga yakasiyana siyana. Zvino ndakati ndapedza kugezwa, gogo vaya vakabva vazoti kugezwa kwandainge ndaitwa nemishonga yainge iri nhau yekuti ndinge ndichipatsanurwa kubva kumadzitateguru angu. Gogo ava vakabva vazoti ivo mushonga wavainge vachida kundipa wainge uri mushonga weLucky wainge usingadi ropa. Vakabva vanditi vainge vachazondipa gonzo, vakanditi gonzo iri ndaisafanira kuti ndinge ndichizorivhunduka because gonzo iri ndo rainge richazondibatsira kuti ndinge ndichiwana macustomers. Ndokubva ndazogamuchira gonzo riya, but gonzo iri pandakarigamuchira chainge chingori chidhori chandakangopiwa but chiine mufananidzo wegonzo. Ndikabva ndanzi ndo gonzo racho iroro randichange ndichizoshandisa pakutsvaka macustomers. Ndakachitora chimudhori chiya ndokubva ndadzokera nacho kumba, ndikabva ndachiviga panzvimbo pekuti ndaitoziva kuti mudzimai wangu haambofi akabata mutoolbox mangu. Tine kufamba kwenguva manje ndakabva ndazoona kuti zvinhu izvi zvainge zvichimboita low zvekuti mwedzi wose taikwanisa kushaya kana customer imwe zvayo inenge ichida kuroverwa zvitina. Ndikabva ndati ko dambudziko rava chii futi. Ndakabva ndazodzokera kwavari gogo vaya vakabva vazondipa zvekare mamwe mafuta awo avakanditi mafuta iwayo ndaifanira kuti ndinge ndichinomadira pagonzo riya, but ndakazoti ndadzoka kumba ndikabva ndavhura toolbox rangu ndikabva ndaona kuti chidhori chiya chainge chisimo mutoolbox. Mudzimai ndakatombozama kumubvunza kuti hauna here kumbogara wakabata toolbox yangu, but akati kwete, handina kana kumbogara ndakabata toolbox yenyu, ko ingawani zvamunongogara makaikiya toolbox yenyu. Ndakabva ndazodzokera kumba kweng'anga iya ndikabva ndazoti gogo chidhori chiya chamakandipa gonzo riya handicharioni, rinoratidza kuti rakangonyangarika because toolbox yangu inogara yakakiwa at all the times. Gogo vaya vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichidana gonzo riya nekuti vakati rainge rogara mugomo. So takabva tazoridana gonzo riya ndokubva razouya. Ivo ndivo vainge vachikwanisa kutaura naro panguva yacho, inini ndainge ndisingakwanisi kunzwa zvarainge richitaura. Saka ivo vakabva vazoti kwandiri gonzo iri rainge richida ropa. Ndo pandakatotanga kutouraya ipapo, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichisacrifice mwana wangu musikana wekutanga. So
ndopandakachekeresa mwana wangu musikana ipapo. Hazvina kuzogumira ipapo nekudawo kwekuti ndainge ndatongoona kuti panapa ndatoromba, ndokubva ndangoti chimirai ndinge ndichingogara ndapedza masports ose, nekuti gogo ava vakanditi richadzoka zvekare richizoda vamwe vana vangu vaviri. Unfortunately mukoma, handizivi kuti ndingati mishonga here inotombopota ichindivhiringidza mupfungwa, because vakati vanditi gonzo iri rainge richazodzokera zvekare vamwe vana vangu, ndikabva ndati zviri nani kuti vana vangu vange vachifa zvekare. Vana vangu ndo vega vakafa paaccident iyoyo, ropa ravo rikabva razonwiwa naro gonzo iroro. So pandakaona kuti zvandatopedza vana vangu, ndikabva ndati chimirai ndinge ndichiita girlfriend. So girlfriend iyi ndainge ndichitongomukipa as a secret, akabva azondizvarira mwana wangu mukomana. So mwana uyu mukoma akazoshaika, this was last year. Paakashaika last year ainge ava ne1 year 2 months, ende zvinhu zvokuti zvinondirwadza kana iye anogara achingondibvunza kuti asi nhaiwe kusei Mwari vaine hutsinye hwakadaro, kuti makore ose awa atadanana pacho patinenge ndatiwo at least zvinhu zvedu zvava kusununguka, ndakwanisawo kukupa mwana wacho obva atadza kurarama. Handizivi kuti ndomuzivisa here kuti the reason as to why mwana uyu akashaika inhau yekuti ndine chikwambo changu, ndine gonzo rangu randakapiwa nen'anga yangu yemuno muSouth Africa. Mari yose iyo yaanoona ndiinayo imari yeropa. Zvinoita here kuti ndinge ndichimuzivisa kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichingonyarara zvangu, then kubackground ndongorambawo ndichingofamba ndichingotsvakawo n'anga inokwanisa kundibatsira kuitira kuti ndikwanisewo kuti paya kana akazonzi azvara mwana iyeye ange achizokwanisa kuzorarama kuzonosvika achizonokura. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichitevererawo mucomment section. Hongu ndinozviziva kuti ndakatadza. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi gonzo iri raparadza vana vangu, rakauraya vana vangu vose, even mwana uyo wandakaita neSmall House. Mwana iyeye hanzi akashaika last year aine gore nechi hanzi ne2 months I think. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka hanzi shungu dzangu dzingori pakuti dai ndakwanisawo kuita mwana wekuti anokwanisa kuzosarawo achidyawo nhaka yangu iyi yandichamusiyira. Saka ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava.